kwa tukisema kuti mwana mdiki. Akuchatira futi kuti umpe mwenu kuti uya kunoda kukuendesa kunesinga. Kana tizoto uya kuendesa kunesinga pesa pangachidye. Atizoto wamsiya kumba musina chinhu. Akuzeri. Pamuzori. Uyu murume wakazvira chitenderera. Zvinenge zvataurwa nedareka ndingazva zvaitwa izvozvo nekuti vakomana vada kunyepera kungwara nekunyepera kuzungaira zvina nebadare yavabatwa ndabva apuhwa mutombo wake ipapo nekuti vakomana vada kunyepera kungwara mamuudza kuti uri mushona here uri chichi kana usiri ndozvetinoita kuno ndozvatiri kutoda nhasi pano iwewe usada kunyepera watanga uri wakazongaira uri kunyepera ndotozokukumbira tikaenda newe padza muri yezimbabwe kwaziwai kusangana kwatiri kuita zvakare pano pachibanda media muchifamba muineni wenyu Manass mwana wekwachibanda. Nhasi tiri kukupai nyaya yemudare ramambo Masembura wekubhindura kuMashonaland Central Province. Pane murume anonzi iye Tashinga Chaitezvi uyo ane makore 38 okuberekwa akamiswa pamberi pedare nemhosva huru yekurara neumwe musikana zvisiri pamutemo wetsika nemagariro echivanhu. Murume uyu akatizirwa ndokubva atiza musikana. Ari kufungidzwa zvakare kuti murume atori nemhuri yake, naizvozvo ari kutambisa musikana uyu bhora risina mweya. Muchatiregererawo hama dzadiwa nekuda kwepoor video quality yedu. Tisingapedze nguva, regai tikupei nyaya zvizere. Nagari pamwa. Ubira ngozo sunze zvenitanga kono kwa wajinga baru kono kwa wenga mafutarani. Mtauri zikuti zokungana kabere. Sikana wacho ngaso. Sikana wacho ngawe ndi Wanga Chidapinai chakaisira pakuti vakasara vachiti musikana kumuda mudzimai wavo. Tikati uye tikoka Tashinga zvinoratidza kuti kuda mukadzi zvatakataura zvirirore. Vakapedzisira takatonda tizvara vauya kuti mwana akangodhakwa akangosiyiwa auya achienda. Tichizobvunza mukomana aiti handina kwokumuisa masi musokutanga kuti makaona Israeri akatora mukadzi wake akaenda naye abva azongomutiza achimusiya akadaro mwana asina chokudya asina chokuita sei. Saka ndo matongero atakaita ndobva azopindura mukadzi wangu. Saka zuva ranhasi ndinokuratidza kuti chaakuitira nhasi zvavade kuti unyangwe ndakambosiya mukadzi isina chokumupa nhasi ndauya kuratidza kuti ndikuda mukadzi wangu. Ndopane nyaya yake kuti tichiona kuti Tashinga kuna nati zvara wakuita sei. Nataka kutonga ichangambira vasiko. Saka nhasi takumirira kuti anati zvara vaiva vasingaziva kuti varipo wakuza kuti ava ndo baba vemukadzi uchitanga kuita zvinoita kuwasha kana aona anati zvara. Patikatitanga mavamboka musi uya unaumboridza gusva zekuti ava ndo baba. Saka kuti kudiwe dare kuti tikati mukadzi munayi. Andidari mukomana akabvuma here kuti anoda musikana. Saka izvi mudzimai yake sezvo iwewe uri kuda mukadzi wako pane chawaunza here chinoratidza mudzimai wako kuti hapana atezvekukwanisa kunge vachi zvoratidza zvaronati zvazvekuti mwana wavo hatozotsvaga Zvei kumasasirotendera. Munomwe mimi anatezvara vachidaro mimi muchiti muri kuda. Ndopakaita kuti dare riri kuti sekuti muri kuda imimi musi wa30 uyai nezvinoratidza kuti muri kuda mukadzi wako. Tichitarisira kuti mune makore makunzi ari pekugara pekumuisa mana
chikafu makumuchengeta chikukonzera kuti munhu anozonzi ambodiwa zonzi ana kukuenda regai timbudzwa kuti zvitwarwa neava atezvara murikuzwa nyaya yekutaura kuti amurikutimi manzoda kuti mwana ichokwadi ichi ndofunga ndasimudza ruoko rwangu tichitaura chokwadi pamberi pamwari zvatikataura kumashure ndakati inini handichagutsikana kuti achachengeta mwana wangu nekuda kwekuti akambomutiza mumba akamusiya asina chikafu ndobva iye ataura kuti aiwa mukadzi ndikumuda saka ini ndikati handichaziva kuti anogona kumuchengeta here sekutaura kwaita kuti mukadzi ndikumuda pfuma ikauya nditinozvi ndizvo chaizvo andikuwasha mazwa ngoyekanzomana mchitaura kana muswa takabvunisa tingatenderezve kana ukamanisa mwana womunhu mubereki womwana hatadzi kupopota handiti ava ikodzero yavo yekutaura izvozvo nekuti unenge waona wakafya pana mwana wavo handiti ava zvavakavheneka mwana womunhu ngavabhadhare zvokuti vakadai muno mudare vachitaura kuti nini ndakatuma munyaya yakaenda handiti dei patone imwe nyaya kudai vandine zvandakagadzira munozondipatinawanizi ndopatiri kutaura kuti ndopatakasiyira chaiko chaiko zvokuti panewo chidamwa nevanhu chauya musi wa30 utiratidza kuti kudai mwana wevanhu ndozvatati wakutaura kuti yogara ndaanapo fanoka ndotsvakirai neana baba ndizvo zvatakanzoita asi ndichiona hangu kuistira time mudare kunoona kuti taurai mapoints enyu kuti muswera tichitendera imene pamakanaka kuita majira yasuda rakaita mwana womunhu arorwa nedare anorora ndiwe saka isi zvatikura ndichikuti kugadzirike dare harisi kuti kuri kutongera kuti kudii handi mudzimai wako ndiyama mudzimai wako ani wakadare harisi nokutonga kutoita zvakati koyo semunhu auziva kuti kana utuma mwana munhu anitoze chigadzira zvekuona kuti kana udakwame vanhu isamari wokwazisana nanate handiti totaura wefosi umisa kutaura newe tachida kuda kutenderedza dadisi tichitaura newe patikabvunisa kutaura newe tashinga munyaya yakasumuka masabhuku aya akanga ari pavo sabhuku maroenga wangu ari pavo yatina masabhuku edu munyaya yakasumuka tichiti wakasangana nanate zvara mwana uyu ukaita kutizisa mwana uvaridziko handiti nyaya yako wakuda kutoidzora kumashure musiriko tataura nyaya yako zvese zvakazoita kuti anate zvara vatore mwana achitorwa achienda kuna gogo tichizokumbira gogo kuti nomamiri akaita mukuwacha asingatengere mukadzi chikafu ambuya imbochengetai mwana kusvika musi wa30 mwana anditi uri kubva kumba kwedu kwenu nhasi zuva rasvika ukataurawo ukati ndoda mukadzi wangu mukadzi tikamubvunza unoda murume here akati ndoda murume wangu tikati chienda unoita zvinoita chivanhu chokuti uchitaura kuna natizva kuti ndikuda mukadzi wangu saka urikutamba wakubvunza kuti zvakare nasi kuti manga mati titese pakudii gushi rokupa natizva ravaona vanongova mbonani yekuonana navo kavo titanga vanyai vacho varipo mbonani wovapate zvara voziva kuti ndiye mukwasha ane mhaka ndeyekuti kuti ndaonana nemi ozobvuma kuti mhaka ndinayo kuisa ukataurwa izvo tuzouya nazvo musi wa 13 saka yokuda kuti nyaya idzo kweri kutongwa patafuti yenyaya ipi judgment ndoikuti namambo kana watora mwana womunhu unomuroora ndojudgment ichitangira ipapo uchiita zvinonzi mukwasha auya akuita kuroora mwana womunhu vakabata pejudgment totakatiwo vanakuramba mwana wevanhu kubhadhira zvinokaita kugara naye handina kumumisa dai mazoti dai mwana uyu wangosiya mwana akanga aranda eji wanga muda kutopa naita shinga wakatora mwana uyu wakambobvisawo pachinoziva nezvitsvakirai kuni hauna wakambobvisawo chinonzi mbonana
Hakuna handiti. Saka iwe kana uchitiwa usikuziva zvinofana kuchiita watora mwana munokure wako. Nawo ngomakore achiri hayi naye murume nemwana wese. Nyengo yakadini mumisa. Hakuna kuti uye makore ake Ngani mwana mangani mwana. Ane 20. Wani 20. Palusta 19 April. iye Apa chimuze wakadana berkapera itu? Ako makore mangani. Saka nyaya yekutaurwa munonga tisingapedzerani nguva nzima. Wauya here nezvinoita kuti mazotora mwana. Wozwa wakatotadza kugara mwana munhu handiti. Handizvo. Saka zvinodiwa ndinoziva kuti kana wada kuzvidiwa. Wanofana kubvisa tsvakirai tumbonani pakuchizopinda munyaya dzacho. ine jedu rakamira naka yako uchapedza kutarisa. Neunezvo Ndakasiyirwa inotaza kuti tasa kuno unatedzera wako. Uchioneka mukusiyana swanire. Kamera mena inga iwe. Nemukadzi watwara akasaizi yako. Katisai kubasa. Why am I not going to go on that? Is what I'm talking Musoma bamuno mudari. Takawirana muno sedari nemi. Kuti makuenda kumusha munogadzirisa chivanhu chekuonana naTezva. Mozouya muchipa ripoti kuti aiwa ndakazononatsana naTezva pangu. Kana naivo dai vangaita sei? Dai vangatotambira muno dai vangwasha akauya takawirana zvakati tikachedzana zvakati ndozvokusina kuita. Asi zvakataurika muno mudari kuti ndozvova kunogadzirisa ivo. Ambuya vari mwere vakakupa mukadzi tashinga mukaudzana mbuya vakapuwa nambuya mukadzi. Nyaya yako yakaenda nohwara wakanaka. Ambuya vachikuti mhosva yako yawapara mukadzi. Wadaro mbuya ndo vanga vakutopa mukadzi wako watiza mukadzi. Uye vaive vachidzokora futi vachienda kunopa mukadzi chokudya. Wazviona? Wanga wakaitirwa zvinhu zvakanaka. Ko mhosva wakaitarisire chii kuti iwe kwauriwo ndiwani? Mhosva mwana mudiki wakawabhiusa. Weya mhaka uchamuda manje nokuti urwani. Ndokana wajika kuchike nematu waenda nekadzi mhaka yako pawakapuwa nambuya wakatambira mukadzi wakamusiya kutrojeni wakabva wanotsvaka imba yako iri hwani watiza mukadzi kokatizire mwana uvatidza chisarai chakamira mukomana wayakatiza mukadzi amupuwa amutambira abva amusiya kutrojeni abva anotsvaka imba yake yakuti inandidiki atodya kuchikeni mati iwe ukawadyiwa kuchikeni mati uyaidye taurai zvenyumusudza roko ndotenda ndaida kukumbirawo kubvunza kuti mukomana anoshanda Frederica. Divi remukomana uyu ndakatomutarisa zvayo anoda kuvhiringidza vanhu kuti iye abudirire zvaari kuda nekuti ane vanhu vanomuudza kuti vanodai kunobudirira. Mukomana uyu ane mhosva ndeyekuti taura pano notakamboda munogara. Saka pauda kutenderedza vanhu musoro iye aine nyaya inongori papa ndeyekuti ngaapuwiwe zvaanofanirwa kuudzwa nemutemo zvinozvanzirwa. Ari kupedzera nguva muno munhu
itsoti vamwe ndavatauriwo uyu zvese zvamuri kutaura andoziziva kuti ndikatsamwa nomuridzi ufana kudaro, asi uyu mwana uyu haasi kumuda. Chikonzero chiri pachakaona chinhu anogona ari mumwe mukadzi ari kutya kuti ndikatora uyu ndichamuisa kuti, saka vanotya kuratidza kuna atoziva kuti aite nganomuda oona kuti nzira yaninganzvinge nayo ndeipi, kumanikidza kugara naye anotambura mwana. Pada kuongororwa mupono kuti changamire mungaite sei kuti tione kuti uyu chaicho zvaanoda kuita ndezvipi, asi mwana uyu haasi kumuda. Tatenda munhu haanyaitoga mukoma na sister mukoma paakapesera kubva kunokudare kuno kwemimi action yamakasikutora kumusha kudzenda kumusha makasikuita sei inyamatawa kuti dare rizive kuti anatozvanyasa kuti uda mukadzi wakuiwo udiwa kudare musi wa30 action yamakatora svika mazuva ranhasi ndiye hapana chakaita pane 2 weeks ikakubata muchakaita mukadzi wake mukomana yakavatonga zvinhu zvavari kumusa nhasi unoika aingomira iri mupuriro yakalatezva tazvinosolidari kandi yaitadza kuti yaitoiga kupinda kumwe mukadzi unonga avate zvatoenda kudara tadhano takazogadzisa nyaya nechi nekukwasha pfuma yanga yakaita se akaunza yayatopera saka kana uyasina chaina kutoraga hamuna akamunyika afrika mukadzi daitiregaitida izvi kukwasha vataura kuti hakuna chavanga vachiziva nditi izvo atezvara magadzira here listi rekuti mukwasha asi kuti zvinhu zvinodiwa ndizvakada ndagadzira asi ndangoita ishoti nekuda kwokuti ndaona kuti nyangwe ndakada kunyora mudhadhadha kuti ndimupe zvakangu hapana anongosvika chikuratsa kuti zvapera zvitsai kunokufuurisa saka musikana pamukabva pana akazombouya here kana nekukoma nesipo kana chikafu ndakandifonera akati hanzi kutanga changafona chitanzi iwo zvakaroma zvinoenda kudara zvakana kupfungwa kwanza pana chao chawana andinoita shandirofa andinoita hanzi vamudiwa ndokushanda uyu mwana wakamuyabhuzva mwana mbiri etinyezitanzasakwana kutonzwa tsitsi kutaura kwese kwatiri kachitenderera ndokusungisa izvozvo zvinochena manje zvo kutiterera azvazofona bandituya kutauni kana kutandisa mari yekuisa ndakatsvaka handikwereta ndakati ndakakwereta unozombe kudzokisa here zvikanzi handina mari handina kana mayowe yekutaura chete ndakati hanzi ndine nyaya ndoda kutaura nyaya yacho ndataura ndekuti handizvida kuendesa kune singa chomubudi wa$500 sewoziyechiwongotoita sei ndikakuti handina mari ndozvakafuna achitaura chete ikanga unomuendesa kune singa ziwaroora kuno vabereka dai musowa wakabva panapa wakatotevera ungakwate zvake achiona kuti futi akanganzira ndogara kwangu kwagoke ambuya ndauya nechikafu chichanasikape mukadzi wangu ndomuda vatai nepapa vanhu vakuza kuti idzo chokwadi pepa yakanga akanganisa ari kumuda zvine iwewo hauna chaukuita nesingi takabhadhara vabereki vakamuendesa kuchikoro chokuda kumuendesa kune singa ukaroora wozoita zvaunoda nemukadzi wako kumuendesa kune singa zvino zvese hapana chaukuita listi iyi iri panapa listi yemunhu achitora mukadzi vangati siya mukadzi ipapo inini handikwanisi kupapatsanira kuti ndimuti inini handikwanisi kupa mukadzi iye nemukadzi wake ndovanozivana salisti iri panapa pane makosti unofanira kuona nemari dzekuenda kuchipatara transport chichi nemari yakurwa naatezva kudai totoisaita 170 nedhemendi ravanoda pamwana wa 5,000 mombe yemwana nembudzi saka vakachipa ukaikakunoita chiri kungoti 5,000
So 25,000 plus the 170 plus the mombe munomutoita 300 chimbudzi $40 plus 340 saka ringoita 5.5 $10 ndio mari iri kudiwa panapa nedare handiti wazvinzodizwa ngozvitoonesa kuziva saka matana apa usatora pamusoro imamo izvi listi rakanyorwa iri rakarerutswa nekuti uyo akabhiusa mwana waari mudiki imhosva iri kupolisi isina kumhangarwa naatezvara saka iyi kurerutsa kwaanaatezvara kumukomana uyu kuti vanzwisane naye kuti atorane nemwana wavo saka iye neungwaru hwake kuhwanda kwese kwaari kuita ari kukanganwa kuti ane mhosva iri kudiwa kwamejastireti uko kuti nemuno kuti anodiwa nenyaya iyoyo zvakare saka uyu zvaari kutaura ari kuda kuona kuti dare rineri rinoonei isi vanhu tiri muno mutinoonei nekuti hwahunhu hwemuzera wake neshamwari dzake kuti vanhu munozivei saka uyu mukomana wayoyo ndiwo divi riya riya rekupemba kuti hurumende inozivei nekuti dare rineri idare rehurumende idare repasi isiri kuteera mutemo wepasi nedare rehurumende pasi ndo vanotanga hurumende zveyapamusoro ava vakomana ava ndo vari kuuraya nyika vanofanirwa kupuwa mutongo ngaabhadhare zviri kudiwa nevanhu ava obva asiyana nemwana weachinenge wekoorwa tofunga wakabvuma wega mwana wamai kwati musikana ndomuziva aita kuti unomuziva achishona takawanda unomuziva handiziva ava ndo baba mwana handiziva wana nawo nhasi saka tofunga apa vari kushandisa mari dzavo dzekutofamba apa vari kuspenda nguva yavo chachaya nguva inobhadhara vanoziva saka ingotitiro zvishoma zvekuratidza kuti izvi ndopanga pachizinokuvasana nanisingazive zvekuti neitwa ane 38 years mwana ane 19 years hainyaya iri simple chembere iyi nyaya itogona kuita itinetsi haashandisa nitrogen ngaikuda sisi togona kutoita neafani yakatogomarai togona kuiganisha mari basi saka imi vana vaka munenge makutipa $40 ejudgment kuita mapiro ngazvidoizvi otanga kubatwa mugoko basi ichiuya zvai wese yedu isusu yayedareka haisi kutokwana saka anogona ngaane matana kari kufunga kuti anosvikopano saka kuti we nevari kumudzira kuti haa zvinhu zvinongonzwai handiri isusu tenchimuratidze kuti zvinonzwai nokuti kahambasi kokutanga ikasvondora takamutonga ndizvo zviri akaudzwa kuti ukati hongu wabvuma wafananga unoenda wabvuma yemhosva achitanga achimodari hongu ndozviziva musikana ndomuziva wakatiitisa nungunungu yakabva deari mwana woenzwa sei une mhuri yako wakachiva mwana hosi muchecheke watojaira kuda uchingotora vana vanhu uchingodaro uchisiya uchitora na vanhu uchingodaro uchisiya iko kumbaona mukadzi achiti baba vari raiti nokuti haunogara nevana vacho unenge uchinodya kusaiti ava novatidza chitambudziki uri munhu sikatimboti arinendirichivanhu ava vatiziro vavo isatsvagire kuno nembonano kuti ukwanise kutaura nevatiziro vavo aiwa taura nyaya yacho yatitora kuti tsvagire kuno nembonano
kuti ukwanise kutaura naye zvinhu wako wozi idare nechivana ndozvatinoda kuti chawabvuma ndechekuti mwana ndinomuziva wakatama nemwana womunhu chiisa nyaya yekuti waona natezvara panapa kuti $7,500 $10 natezvara ndaonana nemi inonzi mbonano umushona nezi umushonete mbonano nezanichi chitipowo mbonano yekuti tionane natezvara tichitaura kutinyana kwamaita mazwi kutaona mubengi tikabva pambonano ndakabasakireu tichifamba munastage ndobva zvinonaka ndaona natezvara mbonano uyu ndakamutizisa tsvakirai kuno atezvaunonyaya kuzotonotsvaga munyai tienda mberi uchikadza nyaya yako kuti ndakadaika yange singafani kuitwa munomo iwe kuda kuti itwe muno chete ndokuti akatobhuya kwachakataura naye kana kuna ambuya unamuteereri panze wabva pano wakakazonoita ukazoitei wabva pano kuna atezvara wakazonoita nezvii wakatosiyana atezvara panyaya wakumuti uya kuno mutauni famba mari ebhasandi uramba unotukisira kuti mwana mudiki wakumutetera futi kuti umpe mwenuu kuti uya kunoda kukuendesa kune simba uya kuendesa kune simba pesa panga achidyei wamusiya kumba musina chinhu pamusori uyu murume wakagotswera achitenderera zvinenge zvataurwa nedare ndingabva zvaitwa izvozvo nekuti vakomana vada kunyepera kungwara nekunyepera kuzungaira zvina nebatare ndavabatwa ndabvapuwa mutombo wake ipapo nekuti vakomana vada kunyepera kungwara mamudza kuti uri mushona here uri chichi kana usiri ndozvetinoita kuno ndozvatiri kutoda nhasi pano iwewe usada kunyepera watanga uri wakazongaira uri kunyepa ndotozokukumbira tikaenda nawe padza zvekutonzwa nemhuri anga ri nemhuri baba yavo kuchena musoro hamagochena maharo vakatotamba kusabvisa mwana we zvari kutoita zvende vari kutozvidza anatezva vari kuona mutumbi zvese ari kutozvidza Unotara sina natezva kuma musina kuziva mbonano mutsvagira indira baba kuzobvunzwa neimbo yekutaura hanzi munotara sei natezva wamboda kuzivikana uchishona kufamba kwazvo musipo kubhadhara bonano musegere kuno hanzi muri kuderekera hamusikuda
Masembura. Ndoti mupuwe beba. Inyore. Moisa simeni chai namba kwa namba 3. Masembura ni kitu kingine. Tinha outro também, e já não ia usar para ter tempo de ir. Mas a gente tem que passar. Tá me assinando, vai foi. A gente faz esse ano da festa com o time. Já o senhor não sei se é o Marinho, aí. Tá, time mas será que o Marinho? Assim você vai ver a festa dos outros para